your Trinity. Yichi Seroni, the platin Guarangwanda, plati we ma plat. It's platinum. Well, ndinosiva kuti zvinhu zvakastika. Ndineka idea kekubatsira nyika. Haikona kuisa muromo mumuno. Zvatinoda zvese tinazvo muno. Ndineka idea, ndinofunga kakadziya, ndinofunga kakadziya, ndineka idea, ndineka idea, musafunge mabhiya, musafunge mabhiya. Well, baro inenganga uye pano first. Timboita mazhetsi, komeni dzamunoshandisa kutumirana tikadzishandisa kugadzira magetsi. Kana tikazviisa paskero, mukati parusero, hamuone toita fastest mode of transport, towachisa mamero. Ndineka idea, ndinofunga kakadziya, ndinofunga kakadziya, ndineka idea, ndineka idea, musafunge mabhiya, musafunge mabhiya. Minister of Finance, Reserve Bank moisa fence, moromba senyika moisa nyoka inorutsa mahiusa nemasenzi echange. Communication tiriko pakuita video call, toonerana muhari zvisingade data inenge iripo. Ndineka idea, ndinofunga kakadziya, ndinofunga kakadziya, ndineka idea, ndineka idea, musafunge mabhiya, musafunge mabhiya. Well, baro inenganga uye pano first. Timboita mazhetsi, komeni dzamunoshandisa kutumirana tikadzishandisa kugadzira magetsi. Kana tikazviisa paskero, mukati parusero, hamuone toita fastest mode of transport, towachisa mamero. Yo breeze, hauone rotivhen chero kumahorse rides chichikwekwaiisa kutourism. Tikaisa edu kana mahaina rides waiziva, toisa mapere ikokwana. Then idea yakauya kumazupco waiziva, yongoiswa futi koita mazupco bawa, mazupco hospitals nezupco wawa waiziva. Hichi, ndiplatingwarangwanda.